gender, it's not gender, it's not gender, it's not gender. Murnamuri Choko! My way, what's that? What's that? Muma mudaka na flag ya koyo! What's that? Hatu boy sai passi. Da tara papa o casa sumu za flag na mumo wako. Unango rizana ndizoka. Kati batsira flag ya kabulaka na mumo wako bulaka yo. Wasata! Wasata! Aniko! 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 Chamisa Manza panapa champion kore vachitaura 2009 mukora 2008 taitenga malaini emafoni nemutongo wemaria mombanzere pakapinda wachamisa minister wa ICT malaini aitengwa nemaria mombe tulafati tulafati Dianiaye Kuot kana wa kutunga miranyi kalari boka Ina ndauda represent ni masura boka na bana yenu pangula ino sikayedu matredu kana mkuru wedu aku yakuno tese tunasumuka ndizoka tese tunasumuka Tetet no sumuka. Harsumuka. Drama. Notenda ngati gare edu pasi masvingo. Pamusoroi. Notenda vari mukati tigare pasi vamwe vari kumashure vanga vachikumbira kuti vakwanise kunzwa nekuona. Mufaro wangu andinawo nhasi ndewo kuti patakapedzisira kuonana takaonana kurujeko tarambidzwa kuita musangano muno
Kari chitere rati kusiana nezimwe zvamuri kutaura. Chaonana kuru jeko taikumbira voti kwamuri. Takumbira voti kwamuri makati pa voti iyoyi. Muno ndokubata kwapaidza vamwe vaya vatinokupidzana navo. Makanga vauya nemari. Makanga vauya nemasese vakafunga kuti muri hove. Asi makaramba mukati wemisi kwete hatisi hove tiri vanhu ya citizens. Thank you Masvingo. Noremekedza vakuru vese vari pano, ma champions vari pano, community leaders vari pano, our members of parliament, tinokutendai, ndaona mauyawo pano kutikuta pamhemberero dzakadai, vakuru vemakereke vari pano, ndanzwa pane mabishop nemapastors vari mukati, tinokutendai. Na minister watenu rashoko pano, munhu wamwari ndoshoko rezvokwadi rawataura. Thank you very much man of God. Vamwe vakuparidza nhema, vaparidza zvokwadi ya Jesu Kristu. Thank you very much. Pamusoro vakuru vemapurisa vehurumende vari pano. Vanenge vasiri havo muuniform. Nevakomana vedu veCIO. Ndoka musangano wenyu wehurumende iri kuuya kwene zvimwe zviya. Wazadza. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Zvinondifadza kuti nhasi tauya hatina chimwe chatavinga. Tavinga kuzongoti dhange. Thank you Masvingo. Makavhota. Makavhota iri nhanganyaya. Isu hatina kana bakatwa. Hatina uta, hatina museve. Kana mari yedu chaiyo, ndimi mari yedu. Iwo vanenge vane mari yakawanda zvisingabviri vachitenga vanhu. Isu tinoziva kuti mamutengeki nokuti mwoyo wenyu wakatengwa kare neshanduko. Mwoyo wenyu wakatengwa kare norugare. Mwoyo wenyu wakatengwa kare nechange. Komonga anetseka mani. Namuremera mani. Ndikati wakamboendera pasi pangu waremerwa kusvika wati eke. Ndakanzwa musoro achitaura akati wandiremera sechituna ndikati aa. Wakambobvumirei mbudzi dzemunhu hadzibiwe. Wakaba mbudzi dzangu watadza kudzifudza. Mota wakaba watadza kuidriva nokuti maki hauna. Magi hauze kuti anotsikwa papi uchaidzorako. Asi tiri pano iri August. August mwedzi wakatikoshera. Mwedzi wemagamba. Mwedzi wemauto edu. Mapurisa edu munyika. Ndaitaura nezvemapurisa musuno ine mauto edu neCIO. Ndichiti hama dzadiwa. Musangano wenyu chaiwo chaiwo. Unoona rugare rwenyu. Musanyeberwa kuti pati yenyu iZANU-PF. Masoja ana bato, masoja ndenyika. Mapurisa ana bato, mapurisa ndenyika. CIO haina bato, CIO ndenyika. Ndaiseka musoro ndikati
kuti mukoma Munangagwa haana kuudzwa chokwadi asi sekuru Chiwenga anozviziya. Kuti ipo panapa ndakakura ndiri mumanyame manyame ebesa munyuseramu ndikakura imomo ndichiona ndaigara ndiri mandaimwa madhiringa asingamwindoro mu MN Smith mu Sergeant Smith saka hakuna chemasoja chandingaudza. Vamwenya muziziye kuti ndakanga ndaronga zano ndabva pagutu roku ndaida kuita musoja ndokubva ndatenda kunoita mamedical test ndikatenda kuma interview naamwe ainzi Gamwe ku Air Force ndaifanira kunoita pilot. Zvapera izvozvo ndobva ndati handisi kuzonofa here kutraining. Asi sekuru Chiwenga anozviziva izvi. Vanoziva kuti kana vachitaura neni vari kutaura nemusoja asingandengendeki asingazungunuki wekuti kana paamira hadzokere kumashure. Saka tinoremekedza mauto edu mwedzi uno wekuremekedza mauto nava ndo vanoti protekta ndo vanoti rwira. Chinosalutwa haisi pati, chinosalutwa haasi munhu, chinosalutwa iconstitution, chinosalutwa vanhu nevhoti yenyu yamune maita pamavhotera ndo panosalutwa nemusoja weZimbabwe. Hapanga pa 2023 apa 2018 ndakataura ndikati mudhara wakandi taimira but apa wanyanga yaona apa posi arwirwe asi piri tinopedzorana mudhara apa ndakamira apa ndakamira munodisikira here mazingo munodisikira here mazingo. Ndava kuno kumasvingo makakosha. Hatidi kuti masvingo edu ave masvingo enhamo. Hatidi kuti masvingo edu ave masvingo eruvengo. Hatidi kuti masvingo edu ave masvingo ekupokana nekupondana nekukuvadzana. Masvingo ngave masvingo erudo, ngave masvingo ebudiriro, ngave masvingo erugare, ngave masvingo ekugadzira mabasa. Wana cold storage dzidzoke, wana dairy port dzidzoke, wana blue ribbon dzidzoke, makambani auye muno, mari inotodzoka kana macheta mukomana, mukacheta mukomana neno yenyu. Munocheta mukomana kana mukomana? Mukomana kana mukomana? Saka tiri muno mashingo isu sandaenda hangu kumhemberero nokusiedza makanzera handisinyanyogara pano ndinotarisa politics dzatiri kuunza munyika muno dzakatosiyana nedzanga dziripo. Vamwe vanenge vachitichamisa unza vanhu vaite jambanja iita kuti vanhu vaende mustreet ndiwe unotererwa ukataura vanhu vanobuda ndikati aa Mwari havana confusion. Mwari kana vandi pachiono vanenge vachindiudza kuti famba famba apo wozodai apo wozodai. Saka musandimanikidza kuita zvandisati ndatumwa kana ndazotumwa zvandigara ndobva ndinoita zvinofanira kuitwa izvo. Umuoni funda zvinoitwa zvei zvokugara pachigaro. Apa ndopinda ndakazoona kuti mabvuma kuti mukomana ngadi opinda here mukomana opinda here mukomana. Masvingo oye toda kuti mudzokere paya pekuti masvingo yaizikana ndo dhorobha guru rokutanga asi hamuna chokurakidza marobhosi akatanga maima. Ma building wanoenda mudenga panongova ne 1 or 2. Unoona mashopu aripo N Richards yanga aripo ndiri grade 1 ndo iripo. Ali and company yanga aripo ndiri grade 1 ndo iripo.
Tina nangari pondiri grade 1 iri. Ndaona was cooking matai ndakunotambira tichimwa madrinka isipo. Kureva kuti tirikudzokera kumashure pa development yemuno mumasvingo. Mvura yanetsa hakuna mvura. Marodzi acho ukatarisa hapana chiri kufamba. Ukatarisa upfumi hwenyika huri kubiwa. Ike zvinotarisai vanhu kuenda kunana Chilonga. Vanhu vatorerwa minda yavo. Toke mukosana vakabviswa pavaigara. Migodhi iri kuya ichitorwa vanhu havana benefit. Vanabikita minerals, no benefit to the locals. But they've been mining kubva before 1980. Vanhu ukaenda kunharaunda hauoni chiripo. Tingava vanhu rudziko vari kumwa mutuvi. Isu tiri varidzi vemombe danga rakazara. Mashoronga achienda kuvatorwa. Ko upfumi hwedu hunaniko? Hanza mutuvi mukaka aiwaka. Ko kirimu ndeyani? Isu pahurumende yedu hakuna munhu anobviswa panzvimbo yemazitateguru ake. Nyaya yeminda, nyaya yematitle deeds is an important issue. Vamwe ndakanzwa vachiti akapinda mukomana tinotorerwa minda. Aiwa, garai pamuri muti zete. Tichipinda ndiri kuya kuzokupa title deed pauri ipapo. Haubviswe neparty, haubviswe nehurumende, nokuti inhaka yemazitateguru ako. Kwete zvokuita vanhu chipakirwe zvokuti vanhu unongovati paelections akusvika tokubvisai mukarisa kuvhota, tinoita sei mukarisa kuvhota. Nyaya yenhaka yenyika haisi yokuvhota. Chinonzi kuresora kuvhota, kuvhotera ZANU-PF. Ndaa ZANU-PF ndo mudziviswo werugare, ndiyo mudziviswo wemabasa. 5 million mazimbabwenzi ari kusouth africa, kunze kwenyika kuna nairo. Inyaya yokuti pagedhi hapana munhu ari kudhiraivha ana license. Vamamvura havasi kugona kufamba nebhazi renyika. Ipai mukomana afambe nenyika, nyika igare zvakanaka. Kopinda here mukomana? Kopinda here mukomana? Kopinda here mukomana? Mona nyika yedu zvati vakambotanga vakati dhora remuno nedhora rekuamerica geje geje. Ndikati handani chiri kuparamendi ma ndikati mukoma munangako koma sutei hazviite kuti vhiti geje geje. Ndikanzi aiwa chamisa gedye gedye. Gedye yaramba vadzoka vane bond. Gedye yaramba vadzoka vakuti ane gold coin. Gedye yaramba vacharamba vachirambirwa nazvo. Nothing works except kuti kana mabvuma the victory of the people of Zimbabwe. Kuitira kuti vachete a technologically advanced president anonzwisisa mufana wechidiki anoona nyika inofamba sei. Kwete iwe mugara wangu zorora. Kopinda here mukomana? Zvino munoona upfumi hwedu zvahwaita 7.9 million people vane nzara. Mabasa vapana vechidiki vazhinji hamutombozivi chinonzi basa. Ndione vapana vasina kumboshanda nemaoko. The young people have never worked. Zvinoratidza kuti munyika imomo maita dambudziko. Chandoda kukuudzai muri kuona zviri kuitika paZambia. PaZambia mari inoremekedza utungamiri. Kune utungamiri hunoti kana hwango wako nemari inotanga kugwadama. Aiwa timbondizamai kana vhiki zvayo muone. Aiwa ndizamei mani. Aiwa ndizamei mani. Ndatizamei mani. Vashandi vehurumende onai upenyu zvahwaita.
Maticha achambura. Mapurisa achambura. Ike zvino asinga vani mari yakawanda murumende ari kupuwa 35,000 RTGS. Ne 175 US dollars. Mari iyo inoperera kungoenda kunodaiwo yatenda marumu maviri aunorenda. Kuzoti eroora haipinde ipa. Vazhinji havasi kuroora kubhadhara roora vari kungosvika vangoti takawana. Vazhinji hamuchaziye kana kudya rinopisawo mudzimba dzenyu nokuda kwekuti upenyu hwedu hwaoma. Asi ndakazofara musi unoyu Gwamatanga achitaura permanent secretary akati chakuraya hurumende ihurumende. Kwanza ari kuba muhurumende ndeve muhurumende, kwete kuda kunyembera mabusinessmen, kwete kuda kunyembera Chamisa. Ike zvino anongoti mvura ikasanaya Chamisa. Uya musikana wekuAustralia amene zvaitaura chii ndakanzwa inaniki ndichamisa. Ini ndodongorera muchiita zvinhu ndaiva kwete. Ndikasaita sowera. Saka izwai hurumende ndo yatikanganisa kusvika patasvika. Ende isu hatiri kuita politics dzekutukana. That is not our politics. Vamwe vangati sei asina kutuka, sei asina kunyomba. Aiwa, we are introducing a new brand of politics. Peace politics, developmental politics, transformational politics. Let's talk ideas. Anaba idea ari nani ndiye anofanira kuamuka? Kwete zvokuti pasina ningi kana kuroverai pasi. Haiwa, takazvisirana Dhaka Boy, takazvisira vekunze. Isu takanangana nenyaya yokuti shanduko muZimbabwe. Opinda here mukomana? Nozana achiterera. Mafama ari kundiudza kuti zvese zvatinorima kubva kuChibage kuenda kuTobacco kuCotton hatisi kuwana mari inoenderana nebasa redu neziya redu. Nandiri kugokwe musinoyi vakati vachamisa munopinda rini titangewo kugara upenyu hwakanaka. Ndikati nandipindi munondipinza. Asi uchaona apa pa 23 apa anotosunga dzakasimba. Apa andazviona yakaitwa kuZambia tinodhabhula, yakaitwa kuMalawi tinodhabhula, yakaitwa kuKenya tinodhabhula, yakaitwa kuDRC tinodhabhula. Tiri kunorova munhu gede tugede. Vamwe vandibvunza kuti nhaye vachamisa woye. Isu tinofamba naJesu. Hatina bakatwa utane museve. Hatina tofamba na tofamba na tofamba na tofamba na hatina hatina tofamba na tofamba na. Do you know that we are going to have our own currency in this country? Manje manje inenge iri one of the strongest currencies muno muAfrika. Munozviziva here kuti maproducts achange akanzi made in Zimbabwe kwete made in China? Munozviziva here kuti tichakweretesa kwete kukwereta? Munozviziva here kuti vari kunze kwenyika vari kudzoka kwete kubuda? Unozviziva here kuti iwe pawakagara uchaona kuti what is the meaning of good leadership? Iri kuuya, iri kuuya, miramuona. Shanduko muZimbabwe. Na
Takatakura chipanera chenyika. Nyika inoda kukanuka, kukanikwa kuti ite zvakanaka. Chinokanika nyika economy. Economy is about building confidence. Building confidence is about proper policies. Proper policies is about proper leadership. Ende ndoda kuudza kuti muchingoti cheta chokutanga US dollar tomborishandisa kwechinguva nokuti toda kurestore confidence in our economy. Kwete kushandisa mari dzine matama, iri nedama rinoshisha, iri nedama rinoora, toda mari inotenga, ndoyoshandiswa nomunhu wese. Tapedza izvozvo. Topa tati business confidence and investor confidence. How do we restore it? Kuna vamwe vanoti President Chamisa a lawyer and advocate. I don't need to be a jack of all trades. Ndine maekonomist ariko wasisi. Ndosaka muchiona patinongomira isu pane huchapupu. Where my economists are around us. Atipeka mukana woni. Tikurovere basa uone economy zvainoita isitapinda hakuna unoendesa chrome kunze kwenyika hakuna unoendesa diamond kunze kwenyika rinopolishwa muno gold rinopolishwa muno chrome inogadzirwa muno obuda ama products kwete kuendesa upfumi nemabasa kunze lithium iri kutorwa kuenda kuchina lithium is the most important and sought after product at the moment. But tinouya pabikita minarasa. Youya yongovazhwa yotorwa kunze kwenyika. Tinoti isusu lithium ngai processwe togadzira mabattery ikoko. Ike kuti akuenda ka. Kumbotikari dzakushandisa ma lithium batteries. Tofana kuona data investment. Nyika yodi yosumuka. Tourism yowanduswa. Vana Great Zimbabwe dzonakidza. Zvinhu zvofamba. Togadzirisa upenyu, togadzirisa upfumi. Ini ndinoziziya. Pano mwati, murukona here munanga kwava kama road. Azama. Watsunyarwa, asi kutsunya kusikurwa pano vanogona kurwa. Tipe mukana uone tirove poverty mangwana ningwanani. Kwete kuti unoisa migwagwa miviri woti ndazama. Migwagwa ngaite 8 jenda kuHarare. 8 jenda Bruwayo. 8 jenda kwaMutare. 8 jenda Bridge. Gona kita muviri kure kuti zvinogoneka. Asi mukadya mari somushonga wemusana usina dosage. Mari haifambi. Munofanira kuchengeta mari yenyika. Chengeta chikwama cha baba chine madhora. Yere. Mukwama. Ekonomi ndapedza. Vamwe vabvunza. Kunava chamisa muri kuti chiiko nenyaya yema sanctions ndikadimi ndakakutaurirai kuti ma sanctions is a matter of coming up with a matrix no cure my problems. We just go kune manyika dzakanesana nesu kana dzisingati nzwisisi. What is your checklist of your issues? Here is our checklist. Wakutaurai kuti aiwa tine nyaya yaka musaruva vanhu musasunga vanhu sezvo makaita vana sikala musadai toti alright vana sikala budai mujeri musaruva vanhu vakomana musaruva vanhu musarepa vanhu vasikana musarepana. Zvapera mochienda kunogadzirisa upfumi hwenyika. I said muno munyika mukati pamukana unoti spend time yese kusara chiti ngaende masaka arisi dimoni haende nekwe wamudzimu here. Shanduko muZimbabwe, shanduko muZimbabwe. Zvino ndauya mani panyaya yanetsa 2023. Hapana topedza paekonoma. 2023 igore remasimba evanhu. 2023 ndeyekuti munhu wese toda kukuona wakarejisa kuvhota vakanyoresa kuvhota nimbokuona nechigunwe mudenga. Aiwa
musango sumudza zvokunakidzwaka. Makanyoresa here? Chigurwa chakanyoresa ngatisumuke mudenga. Umunwe pezulu. Imunwe pezulu. Inguguko yeZimbabwe. Notenda vana veZimbabwe. Na 2023 yakuya. Ndakanzwa masabhuku aona nhamo mumaruwa ari kuzinyora vanhu ningi munyime mbeu uyo ngaapuwe mbeu nokuti ndewe musangano siyana nai nekutora masabhuku semijibha yemusangano sabhuku ndewe munhu wese changaosa hapana risina nhopi hapana risina mhodzi ita kuti munhu anogara munharaunda yako umuremekedze. Ndikutenderera manje mumaro zeva mese ndikusangana nemadzishe ndakati kana vauya achikunetsai nyararai toda kupedzirana navo pamberi apo nyaya yesanduko yakuya vanhu vese mune vabereki vari kumamusha shoko ngariende mhere ngaiende kumusha kuti nguva yakwana yesanduko udza munhu wese kuti hatibatanei tiendese kushanduko ndobvunzwa. Makaona zviri kuitika pakinya. Kinya ine masawira angu ese ari maviri. Asi ndanzwa kuti masarudzo dzingangobudiswa mangwana kana musi wechipiri. Handichatauri zvakawanda kusvika dzabuda asi anga ari mangange neke neke. Zvino ndokumbira kuti isu muno tisadzokorora kuti tite neke neke. Because tikangoita huro tu huro tinobirwa zvokubirwa zviya masizo zvandikuta ndavanotanga kunopati wetu nhumbu kune dzimwe timafiga tumwe toatwa netizukuru asi kana tikangoita mutsauko wakakura toda kurova wide margin toda kuti 2023 tirova whitewash muri kundivimbisa whitewash heroko kubatira asi muri kundivimbisa whitewash heroko. Sumudharu woko kana uchibhiribha tikunorova whitewash. Whitewash, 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 whitewash. Saka tichiona zvinofamba sepakinya asi makaona here kinya kuti yakagona sarudzo dzichibuda munhu nemunhu anenge achitodziona dzidi kwete dzedu dzinofimbikwa kunge fimbi yegudo unotozita tokubata haubvumizi kubudisa. Handiti vanhu vanovhota chikere kana mavhota papolling station vanhu vanoziva kuti avhotera zvakati kozvazve one man one vote is the reason why takaenda kunorwa hondo yerusununguko ndozvatofanira kuremekedza izvo. Saka ini ndati aiwa takanyora kuzeki zeki yakati a vanoti kana tinobira sarudzo nyorai pasi mutiunzire ndobva takumbira timu yedu yakanyora document ratakanopa zeki kuti hero havana kana kupindura nanhasi havasati vapindura takatipei maanza kuti apa zvakafamba sei apa zvakafamba sei apa zvakafamba sei havasati vatipa anza sakamirira asiwo taakuudza hama muno musadhaki musadhaki muno ndiri kutenderera ndichitaura nevakuru vehurumende ndichitaura nevakuru vesadhaki nyaya ndiri kuvataura ndeyekuti tine zvinhu zvinomwe ndoshoko randakada kusiya kumasvingo kuno tine zvinhu zvingani 7 critical reforms dzokuti dzinofanira kuitwa kuti tiende kuelection inonzi prepare pre-election pact on reforms yokutanga tiri kutaura mudhokumendi iroro tiri kutaura kuti munhu wese anofanira kuva nekodzero dzokuvhota. Diaspora inofanira kuvhota haziite ngavavhote vari kwavari ikoko makaona vekukinya vakavhota diaspora ngaivhote munowirara nene here paright to vote ipapo tiri kuti munhu anenge ava 18 zvichienda kumberi ngaanyoreswe kuvhota asina kubvunzwa zvakawandisa zvandiri kuona nezvokuti mumaurban areas havasi kuda kuti vanhu vanyorese kuvhota kumaruzevha vada kunyoresa kuvhota manje vanyanga yaona
Gore rino kana musati manyoresa kuvota voti rati haitangwi tinofanira kunge taenda tese pa voters row. Munhu wese ave ne right to vote. Vari kumajere ngaane kodzero dzokuvota ndakazoona zvitwa Kenya, let them vote. Kumaruzeva munhu afani kuperekedzwa na sabhuku achinza ugoni kunyora. Munhu ngaazvivhotere ega. Ikazvino ndakatara ndikatiroita ma peace committee village by village. Hakuna anomanikidza munhu. Kana sabhuku akanga anetsa tinomutora toenda naye kumapurisa nokuti wapara mhosva. Sabhuku haite zvemapato, sabhuku anobata basa achiona kuti munhu wese ZANU-PF, TCC vanhu vake, vanhu ngaavhotere pavanoda. Manizwa number one yandataura the right to vote. Yechipiri atiri kuda incredible voters roll. Hatidi voters roll rinochinja-chinja. Toda voters roll rinonge rakamira rakati raoditwa. Ndakaona kuZambia dead to audit the voters roll. Red rinofanira kuoditwa nemaaudita tisati tatanga kuvhota. Tofara naro toregera kuona kuti pane utsotsi huripo. Saka mareforms iwayo takatoanyora pasi tinawo pano. The second thing, toda kuti pave neincredible voters. Chechitatu, toda kuti maresults abudiswa ipapo ipapo. Vavhota kwachiri ngatobuda ipapo ipapo. Toziva kuti vanhu vavhotera chii. Aibe kana takadzidza manje. Mapoling agents turi kusosa kwese. Hakuna kukuzoshaya polling agent nokutakarwa hapa tatasiya mapoling agent. Especially kuma central. Aiwa vakanyanga yaona this time hatisi kuzosiya pakadaro. Chechina toda kuziva kuti voters roll kana raitwa ballot paper riri kuprintwa kupi, nani, ari mangani, uye akuprintwa sei. Kwete zvakaita gore riya rokuti vaona kuti mukova munangagwa ari kwokupedzisira voisa makomakola maviri. We want to make sure kuti ballot paper raprintwa zviri transparent, torichengeta kusvika tavhota. Chechishanu insecurity of the vote. Ma elections eZimbabwe toda kuti panapa kana takunovhota United Nations yeita basa. United Nations inofanira kuva ne role to play. SADC inofanira kuva ne role to play. Because mukoma wangu ndomuziva haana chimwe chinhu chaachaita kunze kwokuda kuzama kubira. Asi kezvino izvi. Ukaizama mukoma tonoigarira musha. Toona kuti wakamira sei. Ndava hapo searwirwe azvipiri abodo. Kubira election iyo hatitendi. Apa ndopa kunopera ndima. Tonopedzerana. Indiri kuona kuti tinorova 65% zvienda kumberi. Munoti chiiko iniko? Vamwe vari kuti eiti asi panoda kushandwa. Zvino tiri ipapo. Ndakuti ma MP ari pano muninzwe nemakanzera. Makanzera akapinda ndiyaende kusumudza tichingotenda vanhu. Bati taakuchinja candidate selection. Isu tiri kunochuza munhu anodikwa nevanhu kwete anoda. Maninzwe. Ende pakusainira hakuchina anoita double candidate. Taakusaina nesignature one neimwe inobatsira no double candidate. Asi otoda kuti vanhu mutarise ma MP enyu amunawo nemakanzura. Asingadzoki kwamuri indamunoisa chitupa pawindo. Asingagoni chitupa pawindo. Anogara nemi dzorerai pabasa. Hatichadi ma MP anongowanikwa kamwe chete pagore seChristmas. Garai muwani. Fambai nevanhu. Mirirai vanhu. Tererai zvido zvevanhu. Munowira nenherabo. Chanduko muZimbabwe. Chanduko muZimbabwe. Vane madroni chimbotsvetai pasi sesecurity issue.
tinoziva zvari kuronga vanhu vaya. Chechishanu imedia. Nyaya yemedia. Nyaya yemedia. Makambozviona kupi munyika? Makambonionawo paZBC? Kwete kutoda kugara paZBC. Asi kana kuri kusarudzo mataxpayer achibhadhara kuZBC, munhu wese ngaabvumizwe kuona vamunangagwa miraya. Chamisa mira, unoti chine nyaya yeleng, unoti chine nyaya economy, unoti chine nyaya defense. Mudhara akapasimuka ipapo ndingatya. Munoti mudhara munangagwa ngati kundere ipapo. Access to the media. Toda access kupi? For munhu wese including kuma radio. Pane nyaya yakakoshazve yema political freedoms. Right now munozadwa nasikara hapo pana. Munozadwa nasitola hapo pana. Vakasungwa chakasungirwa sikara inyaya kuti akangotaura kuti vanhu akauramo blessing ali kuchapera nen'anga. Munhu akasungirwa izvozvo. Vanhu zvinoratidza kuti munyika mune dambudziko romutemo. Vana sikara and the others vari 15 havakodzeri kuramba vari mujere. They must be released. Bail is a right for each and every citizen. Nokuti hauna mhosva ukapomerwa kuti uri benzi hausati wava benzi kusvika koti yaenda kunokuona kuti uri benzi. Ukanzi unobata chibharo hausati wava mubati wechibharo kusvikira waonekwa nekoti. Vana sikara vana stole havana mhosva yavakapara, vari kungoparikomerwa mhosva. They deserve their bail. Vanotaura kuti vanasikara ngavapuwe bail. Vanowirirana neni ndione those who agree who they deserve to be released. Nyika yose ndazvinzwa kuti muri kutaura kudaro. Now throw the plates our courts. But tinotarisa kuti makosi edu aite zvinhu zvinenge zvichienderana nemutemo. Takaudzai Sadat, takaudzana AU kuti aita dambudziko munyika yedu. Ndo zvaitika munomo wakushandisa mutemo kuda kumbunyikidza vanhu. Tiri pamafreedoms ipapa. Makanzwa marali edu ekuchipinge ndaifananga ndiriko nezero yakabhanwa. Munozati vakatsamwa nei? Ngavachembere dzedu vanasekuru vedu vakomana nevasikana vanga vabuda neuwandu vanga varipo vakamirira musangano kubva musi wechina. Vatiti toda kunopemberera nokunoona mukomana ngaandire murombe. Ndakaona panakaenda kubhinga over 20,000 vanhu vachitsigira. Unoona Mwari kana vatendedza chinhu. Hatina kana send, hatina kana t-shirt, hatina kana mari, asi vanhu vanozviitira zvinhu zvavo. Thank you Masimu, thank you Zimbabwe. Makanzela ndokumbira kuti muuye pano tichitenda vhoti yamakapuwa. Muuye pano vakavhoterwa makanzela. Ndichikutendai, tinokutendai, tinokutendai Masimu, tinokutendai. Please come through. Kurumidzaika. Shanduko muZimbabwe. Makorokoto, makorokoto, Masvingo, makorokoto. Makorokoto, Masvingo, makorokoto. Makorokoto, Masvingo, makorokoto. Makafota, tinokutendai, tinokutendai Masvingo, tinokutendai. Thank you. God bless you. Tinotenda Mwari, tinotenda, tinotenda. We really thank you. Those are how we are fun. Zino, makanze, makapuwa basi. Toda kuti mumirire vana. Siyanai nenyaya yekunotsvaga masitenzi. Siyanai nenyaya yekunotsvaga kurarama. Kanzuro haisi yekutsvaga basa. Kana uchida basa uya kuindastiri. Kana uchida kuti uende kukanzuro miririra vanhu kwete dumbu rako. Kana uri kukanzuro miririra vanhu kwete zvauri iwe. Masinzwa here makanzuro?
God bless you. Itai basa tinokutendai. Moshanda nawo zvakanaka masvingo. Tichigadzirira. Tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai. Thank you very much. Vachamisa. Vachamisa vo. Zvino tinozviziya kuti vazhinji manzwa mareforms anataura atiri kudaro. Vamwe muri kuti anomboitika sei. Aiwaka. Nzira tinadzo. Muchaona zvatiri kuita ipapa. Tichange tichikuudzai. Zvimwe zvacho mukazoita kutaurai motevera. Ndatiri kuronga. Ipapa apa tinofanira kutowirirana kuti sarudzo dziitwe. Sekuwirirana kwatinoita ita. Tichadzoka kuno kutanga kuita makambeni edu. Tichadzoka takupai blueprint redu renyu Zimbabwe. Nokuti tinokupai kuti muone programu yedu yakamira sei. Tichadzo kuna vanokazi hakuna structure. Aiwaka. Kana uri kuhwisira ungazivi zvinoitwa kuRoma. Ngoma yedhacha haisi ngoma yehwisi. Tsvimbo inoenda kwamaranga haishandiswi kupostora. Hamizve. Zvinosiyana kapostora. Tine maitiro edu tine chevanhu tine chemacitizens. Ende muchaona kuti imi muchichema hatina strategy. Chiri kuzokudyai takadaro. Iyo tazadza. Tazadza. Ino ungazadza uri wega. Handikuzadza nerutsigiro rwenyu. Saka haiwa vangataura zvavanotaura takatanga ndochakachenjedza. Vanga vajaira kuti vanouya votenga nhingi. Na ningi kutikakupai mari mopanduka ile kana takati anoda kupanduka ngapanduke unomosara wapanduka uruwega isitete neruzhinji ma citizens achienda mberi torova ndima anenge asarudzwa nevanhu torova ndima adikwa nevanhu ina handisi kuda MP kana kanzura upi zva makanzura ngaasarudzwe nemi ndii muchadipa makanzura ndii muchadipa ma MP kwaida ku president anopa vanhu chanduka muZimbabwe. Chanduka muZimbabwe. Anyway, madugone. Mauya nerudo. Ndakukumbira mubereki wese. Pane abereki vari pane. Kana une mwana ari 18 and above. Ngaende pa registration yokuvota. Udzari pa side bako kuti wese ane mwana 18 and above. Nganyorese kuvota. Chanduka muZimbabwe. Ndakukumbira mapasta, masabu, mobatsira kurudzira vanhu kunyoresa kuvota. Isu chatiruda kuda 6 million votes. Dzatiruda kuti tinge tichibata nadzo. Chatiruda kuda 2/3 muparlament yemajority. Toda makanzura kuzadza tigadzire nyika. Isu kana mati pamukana. Hatisweri chitaura kuti development iri kwakati. Development unoinzwa. Da development inoonekwa mudumbu. Development inoonekwa muhomwe. Development inoonekwa pana mai vako, pamwana wako, muchikoro chako, muchipatara, parodhi yaunofamba, muchitoro, pamutengo wako, ndopari kuya development ba. Tipe mukana muone. Dora muhomwe, munhu wese kubasa, munhu wese kurugare, munhu wese kumufaro, mati pamukana uyoyo muchazviona. Tipewo mukana muri kuti votera here masvingo. Muri kunonyoresa kuvhota here masvingo. Muri kusendesa shoko reshanduko here munyika. Thank you masvingo, we love you. God bless you. God bless you. Ngatirambe takabatana tisi munyika, tive nerunyararo munyika, tisarwa, tisapusa ukama, tisadeura ropa, tive nechinhu chimwe chete. Zimbabwe ive neshanduko munyika medu. Maita basa, God bless you. Mwari vakiitire zvakanaka. Tinokutendai. Thank you. Ngatisabuda, ngatirambe tiri papo, ngatirambe tiri papo. Pasta wedu ngaamire kuno, pasta wedu ngaamire kuno. Mukabudaka! Chamisa ole! Chamisa ole! Dr. President, Dr. President wedu. Pasta munamato, munamato, munamato. Dr. Ndai Baba, Mostara Jeso. Tokutenda nenyika yedu yeZimbabwe. Tinokutenda nemaprograms ose enyika. Tungamirirai muri mibaba wedu.
nyika ndeyenyu nyika inoda kupodzwa nemwi tinonyengeterera vabereki vose ama dzese dziri pano ave mweya mutsvene unotungamirira nekurapa maronda ose baba tinopira zvese maoko enyu nekutaura nyasha dzaishe wedu Jesu Kristo nokuwadzana kwamweya mutsvene ngazvive nesu tose dzamarashi achidzoka amen tinokutendai mira please vari kufamba ngatimbomirai please ngatimirai papo vari kufamba mirai papo vari kufamba mirai papo vari kufamba mirai papo Romans ngatimbetia